hapana chakamboipa nekuendesa musikana wako kuchikoro kana kuti kutangira girlfriend yako business. Asi pane mutemo 1 waunofanira kutevedzera uye wausingafaniri kuputsa, wekuti always risk the money that you can afford to lose. Kana usingazorwadziwi nemari iyoyo kana musikana iye achinge akuramba, hapana chakamboipa. Asi kana mari yacho iri yekutambudzikira, ukaona wakutora loan kuti uendese musikana kuchikoro, ziva kuti pane zvinhu 2 zviri kukuwandira. 1, ijeri. Unogona kuita zvinhu zvawangasingafungidziri kuti unoita zvichikonzera nekurwadziwa nekurambwa nemunhu waukainvesta mari paari. 2, ingozi kumusha kwenyu. Munogona kuiri kana waenda pang'anga, iwe upenyu hwako usina kumbobvira wafungidzira kuti ungapfugama pang'anga nekuda kwekurwadziwa nemari iyoyo kana munhu iye achinge akuramba. Asi kana mari iyoyo isingakurwadzi uine mabhizinesi ako, hapana chakamboipa kuita izvozvo. Nekuti unozviziva iwewe kuti kune masoja akatosvika pakuzviuraya nenyaya dzekuendesa vasikana kumakoleji. Kana musoja akaenda kutraining akapasa achikurirwa nenyaya idzi, kokuzoti iwewe ukaona wakutengesa property mumba kuti uendese bhebhe kuchikoro chitogara hako amira nekuti hauzvikwanisi. Zano rakanaka randingatokupa nderekuti munhu waunofanira kuendesa kuchikoro kana kuti kutangira business mukadzi wako, zvekuti iwewe kana ukafa mhuri yako haizotambure. 2, musikana ane vana newe, zvekuti kana akakutiza kana kuti akazokuramba, mari iyoyo inodyiwa nevana vako. Ropa rako rinokwanisa kubenefitawo pamari iyoyo. Asi kana wafunga kuita zvemagirlfriend izvi, ziva kuti haisi 50-50 pamadhiri aya, asi kuti i30-70. 70 chances ndedzekuti anogona kukuramba, 30% chances ndedzekuti unogona kubudirira. Saka woriska wakangwarira.